PZA manyane pizza PZA yo manyane pizza kuti urarame manyane pizza. Chokwadi chatinofanira kutaurirana tose ndechekuti hapana shanduko ichauya muno muZimbabwe nekurwira mukombe bhora risati ratambwa kana vanhu vakarega kunyoresa kuti vavhote, uyezve vanenge vanyoresa vacho vakasanovhota musarudzo. Hazvina basa kuti tinenge tapanana zvigaro zvipi mumapato edu kana kuti bato rinenge rakunda pakujomborerana nekutenga vanhu nderipi. Hapana shanduko inouya. Mupostori Pauro anoti iye haarwise uyo anorova mhepo. Chero tikaita misangano inouya zviuru zvevanhu zvakawanda sei, chero ruzhinji rukapa rukudzo rusati rwambopiwa munhu kune upi zvake mutungamiri, kana ruzhinji rukasanyoresa uyezve rukasanovhota, kurova mhepo. Chero tikakuma paFacebook zvakadini, nyangwe tikaita mavhidhiyo anonakidza vari muno nevari mhiri zvakadini, kana vasvika zera rekuvhota vakasanonyoresa uyezve vakasavhota, kurova mhepo uyezve hapana shanduko inouya. Nyangwe vari kutonga iye zvino vakatukana zvakadini, nyangwe vakapumana uroyi nekudzingana mubato ravo, kana ruzhinji rwemunyika medu rukasanyoresa nekunovhota, hapana shanduko inouya. Kana tikabvuma kukwezvwa kuti tigare tiri mudariro nenyambo kwete rekuita, tinenge tichirova mhepo uyezve hapana shanduko inouya. Kana tikakanganwa kuti kutya hakupedzi nzara, uyezve kuti vatungamiri vakatendeka vanotofanira kusarudzwa nesu, hapana shanduko inouya. Mubvunzo kune avo vanogaroti nguva yapera hapasisina zvekuita ndewekuti nguva payakanga ichiripo takaitei? Takaitei kubvira pakawedzerwa nzvimbo dzekunyoresa? Ramangwana rako riri mumaoko ako. Usamiswe kunyoresa nenhema dzeavo vanongotaura kuoma kwazvo vachiitira kuti iwe usanyorese, kuitira kuti bato ravo ivo rikunde. Chinhu chinokosha kukunda zvose yezvino hakusi kurwisana kana kurama. Chinokosha kunyoresa kunovhota, uyezve kuita zvose zvatinogona kuita kuti musi wesarudzo munhu akanyoresa avhote. Tisakanganwe kuti kusanyoresa nekusanovhota kuvhotera usingadi. Zimbabwe nyika yedu, nhaka yedu. Zimbabwe ilizwe letu, ilifa letu. Zimbabwe, our nation, our heritage. Manyane pizza, PZA yo. Manyane pizza, kuti urarame. Manyane pizza, kuti urarame. Manyane pizza, PZA.